Chomjenge Ghetto connection, Sancho Ariola Chichi Gorilla, Chinzo Natominem Mariere ntogara wa divider because tichafara kusvikira kwayedza kumba todzokera kwayedza zvese zvakuogara kwatorongedza fresh toda kufara tapinda musama tina euda musoma euda muso vamusomalia fresh toda kufara tapinda musama tina euda musoma euda muso vamusomalia tangidza puresha toda vaya vakageza bhiya rakazara ende harimbopera kana ndatodha kwamonpusha mubhara no anja 18 totoda vakakura hombe dzacho tisu tinodzivhura kana kuna mama musazotaura boys ndongoti mukundinyepera fresh toda kufara tapinda musama tina euda musoma euda muso vamusomalia fresh toda kufara tapinda musama tina euda musoma euda muso vamusomalia sisa yega nasitukumwa unodhura maempresi akatozara zviri zvanhasi ndikunzwa kuda kufara ana weita nyama vachipakura mariere ndiwogara kwadivaida because tichafara kusvikira kwayedza kumba todzokera kwayedza zvese zvakuogara kwatorongedza fresh toda kufara tapinda musama tina euda musoma euda muso vamusomalia fresh toda kufara tapinda musama tina euda musoma euda muso vamusomalia tangidza puresha toda vaya vakageza bhiya rakazara ende harimbopera kana ndatodha kwamonpusha mubhara no anja 18 totoda vakakura hombe dzacho tisu tinodzivhura kana kuna mama musazotaura boys ndongoti mukundinyepera fresh toda kufara tapinda musama tina euda musoma euda muso vamusomalia fresh toda kufara tapinda musama tina euda musoma euda muso vamusomalia yo DJ Eli Machine Gun Records Isancho Ariola Chichi Gorilla Tell Farisa Machine Gun Records. DJ Eli the producer.